for tuning into Zim News Beat TV.
ndinotanga kukanda maoko patichakanda, mondipa mukana totaura kuno vanenge ndichitaura zvandenge ndichitaura, tozoombera rimwe chete todira doro pasi. Saka tingadai takaombera zviri maoko kamwe chete tobva tamira. Aiwa, tanangira shona kusiri kuziva chete, asi iwo mazuva munonditurira kuti ndataura. Aiwa, ndinovaudza vose vanoda kutaurwa mumazuva aya. Chekutanga, ndinotenda kuvadzimu vangu kuti kumazuva ose andinogara kutsudza zvandinotsudza. Aiwa, ndinowanika zviripo. Ndotenda kumhuri kwashava inove inobikira homwe yangu zuva nezuva kuti ndione pano ndizobvunzana mamuka sei, asi anenge abikirwa kahomwe. Aiwa, ndinotendewo kumhuri kwashava. Ivo vacho ndinotendewo kumhuri kwashava. Kugoziva kuti mupwere uyu anogara akataura zita redu ko amuvhunduke seiko naye ashava. Kuti ko mupwere anogara akatitaura zuva nezuva anekuziva. Ko pamwe ndiri kupara mhosva. Asi chekutanga ndinogara kutenda kuti aiwa muri kuanzwayo kwashava. Kuti iye mupwere zvaanogara kutaura. Aiwa, ane mazuva anotaura mashoko ake anogara kukomekedza. Touyawo kumhuri kwanyamashiri nendoro. Andinotaura ari mazwi andinokomekedza kune vangu madzisahwira akafukatira. Ndiri kumhuri kwanyamashiri. Madzisahwira angu ndinogara kwayeuchidza kuti mupwere paanoita chaanoita, aiwa ndaatarisiwe. Paanotsiko paanotsika, ingaone pamukafukatira mukati mene nyika mamusati maakufambiswa ngoro dzemotokari. Asi isu vapwere takatoone kufamba kwataakuita, aiwa tichashandisawo nzira yezvifambiso zvinodimbudza tsoka. Imi maifamba zvishuva kubva kurefu, asi ndinogara ndakatsinidza mashoko kuti panofamba mupwere uyu, aiwa atarisewo pese paanotsika. Nzira dzake dzese dzinge dzine doa. Chaisa maoko andinokumbira ndichitaura kumazita andinoziva pandinoperera. Gireya, shuwa, kupotsa kumazwi ndaifanira kunge ndichitanga ndichipa dare rangu kwauri. Asi nekusaziva, asi wakazondiingako kuhopa ukati kusandiziva kwako ndokusanditaura naye mupwere. Aiwa, ndinotaurawo kwauri kuti Gireya, pamunenge makatungamidzawo mukufamba mukati merwendo newe musuruvari. Kumazuva ayo unaanzwa ndogara kutaura. Kutsura kwepwere kusaite sekunzi kutsura kwacho kusasvike munzeve dzenyu munonzwa. Kotamusei chiso chenyu pasi, muise pasi, mutaura nekuti ko mupwere anogara akatiyeuka zuva nezuva. Tichamuitire, ndiri kuda chamunendiitira kaimwe wacho vari kumhepo. Pamwe ndoda vakadzi vakawanda munezizasi. Madima ndibvunza. Ndouya kunewo matambudziko. Pwere idzi kunge dziri pano, kunge dziri padzinge dzichifamba, aiwa dzoda kutariswa ziso ringe rakasvinura. Pamunoudzawo zvimwe zvinodiwa nanaateta vandiri kuona anachidegura. Aiwa, wakavanzivise kuti vari kuti pwere dziitirwe chii. Tinetsura newe tambo ndaizewa aitsamwa isiri kufanana neuyo mufana rapo. Kukorewa ndaatsiudziwa sakorewo sitiri kuse zvawaita iwe tambo. Kezias, handikusiyewo pane mwiwa nevamwe ndaizewa aita munhu muchaiye mutsuro nemupwere paane tsiudzika uyu. Aiwa, angu ndatenda iyi. Makadiko wazukuru wasekuru. Izuro nyemuru kuita rokudhonza kunge kabhatiri kasina kujungirwa pasora. Makadiko wazukuru wasekuru. Kabhatiri kacho kano moto. Kachaja. Aiwa, ndinokutendai vazukuru vasekuru. Ndichitendawo vazukuru vasekuru kwavari kuno vanogara nasekuru novauya kuzoona sekuru. Ndinokutendai mese, nhasi ndiri pakutenda chete. Ndoda kutenda tate guru Tasva. Chokutangisisa kuvatenda ka ndochokuti ndoda kuvatenda ndikatarisa mhuri yavanayo panapa. Ndokotarisa mhuri imwe yavanouya vachibatsirana nayo. Ndinonzwa kuti aiwa dai mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka avawedzera mazuva. Ndikatarisa imwe mhuri yaabatsira iri kugara nayo ka yaitamudzika. Tinowanonzi 10 hands aiva ane bhibho achigara mugomo aripo 10 hands. Ezvino ane mhanza aiva ane bhibho akabatsirwa nasekuru amene kwaigara mugomo akabatsirwa izvo zvakugara nasekuru panapa.
ndinozvitenda chaizvo akanga asingaziva Harare aiperera pari yamuru achidzoka kuenda kumahuwe inhamo nematambudziko aidzudza asi sekuru akamubatsira zvaimunetsa zvaimutambudza ndakona chigaro wasekuru nasuno ndinotenda chaizvo ano vakawanda vakabatsira vari pano mazukuru panapa tinokwa nyama dzavo fungo umwe waiva ano bhibho anova ndiye uyu ari apo yezvinowane mhanza kureva kuti bhibho iyo dzanga dziri mhepo dzaimutambudza ipapo ndinotenda tateguru Tasva ininiwo ndaiva ndichirwara chirwere changu ndikakwanisa ndikachitaura mungakashamidzike nacho chirwere chandairwara inini munoziva kuti ndechani chakarwara murume mubhaibheri ainzi Jakobho wewe ndochandairwara inini asi ndakabatsirwa kudzamara chapora ipapo ndikuvatenda tateguru kuti dai avasunungura munhamo nematambudziko avasunungura mwerunemeterwa avachengeta akarapa mumwe murume wainzi Kachinde waibva kuGowa kuzasi kunosangana Nyaingwe naMusingwa nanhasi uyu wakutotaridzika kutooneka kunge munhu wamunhu wakutoziva kutofamba kuendawo kuwadzana asaitenderera mudzimwe nzvimbo dzisiri dzekunoko akutoziva kuti ndikarasika ndinodai ndinotenda kune vese vari kwamabva vazukuru vanorwara zvirwere zvenjere vanorasika uyai kwasiteteguru Tasva mubatsiro murunemeterwa vanotambudzika vanodzudzika vane munyama kuno kungosvipwa mate uchingofamba somunhu ungosvipa mate but hauna chawamuita apo wakanaka wakageza unenge uchitonowirira wazora mafuta wakanaka imhepo idzodzo uyai kwasekuru Tasva mubatsirwe ndinokutendai vazukuru kuti aiwa kutaura kwandiri kuita ringaite kunge dambe nozvandakaona nemaziso yangu aya sekuru uyai vakubatsirei musachichidzirwe nomuroya nemakumbo maviri kunge huku sekuru vanozvipedza izvo vazukuru vasekuru doro rasekuru iri vanoriita musi womugovera wega wega kuti vazukuru vangu kana muchinge mauya munwe mutonhodze panorwadza panotambudza panodzudza nochimhepo chinokuteera chikangonzwa makunuhwirira kwodoro ichi chinobva chatiza kuti ndo pana Tasva vaivai chinobva chatiza kumwa kwamuchaita doro kududza kuti munyama mamhepo kusarorwa kusapiwa chikwerete iwe wakakweretesa munhu zvakanaka ndidzosere mari yangu unoona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka naari kufunga wakuda kunokweretawo kubhengi kunomwawo doro inokumbonyora chitsamba chako kuti uri kudawo 20,000 unoona chinzi hapana izvo zvofanira kuwana 10,000 handi zvinenge zvakanakawo pane masabhuku madzishe varipo aiwa wawa uchasvika pamuri ndikutoona madzishe nokuti saindadaro nokuti hari idzi dzinenge dzakutamba-tamba kuda kuti panenge pana sabhuku anenge atononokerwa kuti dai kuri kwangu uri homusumo ndatoti naiwe munyori wangu mupurisa wasabhuku ndipe chikapu aiwa uri kusvika muchaupuhwa iri doro iri ukangorinwa ipapo ka uchanzowega kana kutaura mwako kuti uzapandanwa ndabva ndanzwa kana foni kufonerwa wanzi kumba aiwa mombe iye yabereka kana kuti huku iye yasota wese kana pana ane nhonho pano ane nhonho ere kana tututsuro kumakumbo kungonwa chete kungonwa ngome kangoira wangotanga kutamba kana uchanzwa katsuro kake akati zivi asi kasara pano twese tutsuro turi kumakumbo tuchasara pano kana ungachiti kana wakasvinura unoona rima ini ndinoti buzvi kutaura pachizezuru ndiri muzezuru akakwana ndinoti buzvi unoona maziso ako akunyatsoona nokuti doro ramanwarika rino upaku hwakasanganiswa hwakadudzirwa
na mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka dzinova ndo mhondoro dzomuno muzimbabwe zvavari kuita sekuru tasu vachitedzera chikare kare chedu kuti uyu anodzudzika anotambudzika anozvinomunetsa zvinhu zvifambe zvakanaka. Regai ndipedzisire ndichiti aiwa tinokutendai nyamasvisva nozvamunoita naiye nyakubikira chihera ndinovatenda. Nemi mauyawo pano panana nzou murewa Tiripo. chiranda ndana moyawo vananyati nyoka vanatembo mbizi makombe nguruve vane muromo murefu vanatikura kana mvura ichinge yanaya vohuyanga vanotamba nomatope uripo vananyati kugumbuka usina kudenwa vanashumba vasingadye chakafa choga vana mbeya aripo vana kamhoni vana mhoni ihwani chete mhoni. Aiwa handidi kutaurisa rakawanda vana shiri zenda simbirori chati bweke muringa dzose hakuna mhuka inoikurira iyoyo. Aiwa ndinokutendai vazukuru pano wabva chiredzi zaka jerera kadoma kwekwe gweru bhinga mutare rusape vechinhoi chinhoi muripo ana nhari ana kujambai nhari yamasvisva munoyera chii nhari munoyera chii hamuje chii amuje chii amuje chii nhari nondoro nyamasvisva amuje chii uye makabva kupi kuzoti mubve kudharwani makanga mabva kupi kumpindo mozambiki makanga mabva kupi makabva kutanzania mapa mimba mwana wa sisi ndobva matiza nomahombe kombe kuchitedza rukova mukutaurira nyamasvisva. Alright, mutupo vamwe tisiyane nawo. Aiwa vabva chesa wedza goto dorowa zambara bandimba tsenga mtasa dharweni hira bhodha chiyokoto makuni hoko mtavatava mutoko murewa muribwere vabva kumabvazuva kumadokero kumaodza nyemba kuchamhembe ndovapi vabva mauya pano pakati. Aiwa ndingataurise yakawanda ndanzwa mambo weuya achipukuta akuteta ziya apa wamunonokera noti kuri kwake anotonga akatsika hari nogumbo. Aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru tichaombera katatu sezvarehwa uyu ungahusakupotsa ukakupotsaka wapotsana nehyusa uchaona maoko mako mazara mazigi saka ungahusakupotsa. Aiwa tiitei katatu karehwa right tinotenda tichatanga ndauraidza ndini tisati tasvitsa kuna tateguru kuti tivapire kuti biso rere ndo zvaraita fambisa nomukombe tichatanga ndauraidza ndozopa tateguru kuti vahunzwe ndiri muzezuru akakwana muzezuru wokunhengirikini kudhuze nokumakorekore utarisai hwakaita kutsvukirira mukuona kutsvukirira uku kureva kuti hunenge hwakanaka kana ukanzi baba vapo naamai vapo kavano mwana wavo akatsvukirira unoona vanhu achitambira ikoko uhuka uku sabhuku uchauya pauri
kudya mapfunde noushiri kwedu tinoti ujiri kana kuti mamunye. Ndobi soredu tategurira. Aiwa, totenda tateguru. Aiwa. Yamwa. Hanzi kunyumunyu ali nani pana dzoro liro. Kuhunanzva unenge watohumwawo. Quase vai na seguro. Quase vai cadê? Hadi hiyo na mama mishauri. Muri nani? Ulana mocheuka. Nei futi pegare. Kuichanga kare kuulaiwa na Royi. Yesa kataka yapa muri kuti mutise mfenzi. Sasa unokana wakacheuka muro yako wewe. Mutizira mfenzi. Right, ndakunga kuvunuka chatu kwatara ndonga unika chi katuriko pinda pagedhe apo usina chako chikakuremera unopinda uchimhanya ndizvo ndikona dzinosisa kutarisa pasi ava sorry asana svika nguva yekubata aiva ndiregereraika ini ndiri homwe yatateguru tasvu ndizvona iyi pamwe vanotoshuwira kuti tomboiona homwe yachateguru tasvu kuti yakaita sei hanei vakononzati akamwana kadiki diki ngatoeka mufesi inyama ichiri diki handizvona iyi asi chinobata pahomwe ndo chakaita sei chakakura tinganonogere masabhonga achirewai mukombe ngaiendoko indofanira kutaura tisija amana pasina feva pakabikwa tori mumwe mamisha onzi tembopindirai muno nhari pindirai muno ndaona ana nhari vakawandisa umwe hari ngaiti panana nhari aiwa ndezvomamedizvo tiutsetsedeka aiwa endisapanana nhara pavasera endisapasei panana nhara aiwa ya nhari pindai kuvaa vanogara vaitaura kuti kwerimwedzibira iro bira rinoitwa dhairi kana mazuva api aiwaka iri ibiso ratinoita muso mugovera kunava vaenda kumabasa vanenge vasiri kumabasa handizvona iyi ndo weekend yenyuka ndo mazuva atoendesana kumashambidzo kana kungava kumvura kana ngava zvikaranga vanoita zvikaranga ndo zuva rayandika vanenge vane midzimi inenge yakatsipikwa vane tingati manjudzu nemidzimi yese inenge yakatsipikwa nemidzimi yekuchengeta vatare kana midzimi yemumisha ndo mazuva atinge tichiti kana kutoenda kuseri kunde isingatodi dera tisere panapa tichisanyaura tichipanza vatese tichinzwa tichionana handizvo ere vazukuru ticheudzana chakati chinyakare chedu chakati chakasiyana na mbuyani handara sekukagui andika halashaminduka vaita chivando dzakanga dziri mhondoro dzenyika nyika ino ndemhondoro handizvo hakuna chaitwa kana nguva dzehondo kana nguva mumasango vaitokumbira kumhondoro handizvo asi nhasi uno taakuraswa nemhepo hakuna dzinza risina mhepo handizvo uye hakuna dzinza risina ngozi sei ndadaro kare kare anga sekuru vababa kana kuti ambuya vababa kana anani vakatouraya nekusada nekusaziva handizvo saka zvakuchinyukira kwatiri yesu anaapwere tatazvarwa manje ndimunozviti hanzi ma2k hanzi hatichaziva chivanhu chinyakare chedu ukaona waroorwa ukasvikawo murume anopfugamirwa nechikafu fuga zvino apa mukada kuedza rodza tipapoto tichiindapo zati hatombozive nekupfuga moto aripfugamirwa ai nerimwe regore rimwe mukadzi azotenga wabhutsu 1 size 1 side 1 pozaripfugamane 1 gumbosoro rimwe riri mudenga ndobvabvunza ri vanai baba chii nongaiwaka iri gumbo ndorine respect iri hari ndiremekedze
ere gumbo rakaparuka nemanga zvokuti yaone paitsika tenge mupapinda 2 but papinda munhu umwe chete atinobanzisa saka nayo atenge tichitaura kai chivana yatenge chidzoreredzana makare mazuva kudai kududza kuti chimbina chidikane makuna-kuna zvinhu zvonzi ukaita makuna-kuna zvonoripirwa kumondero kumudzimu ndemudzimu yatigerere mukati mezuva ranhasi handizvo tese kubva mukati medzimba indamo nematambudziko handizvo asi chinzoi muje zitikiripo tinoti zvamakabata nekusaziva uye titore mugare zvakanaka nevamwe asi mwatipekerere kutiza nezvinhu zvache kumaya mumagadheni nomai fone ndeyani kwe saka nayo yatenge tichaurai inayo kuti dzidzisane chivanhu chedu apa ona uyu tikuhumwa vamwe kutonza vanenge vakafufutirwa havai ona dumburitioserera so uchanga kudzwadzwa so tokati ii anoiti inoyapinda muropa rako andizvona unoona chatiri kutsvaga chiiraramo handizvo unoenda kuchipatara zvinogona kuramba woenda maprofita zvinogona kuramba woenda kandatete guru kuona zvaramba katatu kwese kuona zvaramba hazvirambe asi zvese zvikaenda panzira imwe chete yekuti upenyu hwako ndo hwakakosha atika pananai kap ngadzifambe pananai kap amazana tine imwe mhuri yabva kupi uku kunana Mutare ndizvo Mutoko Mutare tikodora iripo here mhuri yana mai John Mutare ndorari muye mugare mukati mugiraundi mudzisenyauri retono kuti chii chiripo bosi ukataura ndokumwa kahurwana zvikapesa mashoko newawa accident pakati pagurukuru station handizvo pakabaida accident waridzira pamashure mashure
Ram
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.